Kuwaye kuna mata, moyo unanawa, tohu ya kuna Jesu bonesi wedu, nekutenda tohu ya ujishago chedu, ora pawa kaneta, shakana kakuwayo, mukuna mata, tino komborerwa, ora pawa kaneta, shakana kakuwayo, nguwaye kuna mata, tenzi oswedera, anetiti kunza wana wajijema, jesetino jisa, amakomba ake, ora bawa kaneta, shakana kakuwayo, mukuna mata, tino komborerwa, ora bawa kaneta, shakana kakuwayo, nguwaye kuna mata, apo anoyedza, zoisa kuna Jesu anobatsira, nemoyo wekuzira, obvisa chinetso, ora pawa kaneta, shakana kakuwayo, mukuna mata, tino komborerwa, ora pawa kaneta, shakana kakuwayo, panguwaye mna mato, tino fusembira, shikomborero jese tino ziwana, mukusimbira iye, hakudara muto, ora bawa kaneta, shakana kakuwayo, mukuna mata, tino komborerwa, ora bawa kaneta, shakana kakuwayo. Tohu ya kumchinjiko, ubofu neurombo, andidi chimwe chiro, asiru pone soro, dosimbi rakunemi, ye pa Calvary, dinofu gama pasimu, mundipo neseidi, Jesu njo kuchemera, moyo wangu waipa, Jesu ye wataura, dinozo kuchenura, dosimbira kunemi, ye pa Calvary, dinofu
kama pasi mundipo neseini dapaje sekudemi giroje seje pasi moyo je nemuwiri uwewe nyunarini dosimbira kunemi ionyenye pakalvari dino kama pasi mundipo neseini dosimbira kunemi mune zvidzidzo zvenyu zvinondarapwaini nemaropa iro Kristu dosimbira kunemi ionyenye pakalvari dino kama pasi mundipo neseini Jesu arikuya moyo wangu wazara zinonda kachenurwa birikura na Jehova dosimbira kunemi ionyenye pakalvari dino kama pasi mundipo neseini Jesu arikuya moyo wangu wazara zinonda kachenurwa biriku na Jehova dosimbira kunemi ionyenye pakalvari dino kama pasi mundipo neseini dosimbira kunemi ionyenye pakalvari dino kama pasi mundipo neseini. Kwa zuva isangano raMwari toda kutenda nekusanganiswa mukati mekuverengwa kweshoko raMwari. Mufaro wangu nhasi kuti ndikuchingamidzei tiri mubhuku ravaKorosi. Tiri kusangana naPauro achinyora tsamba iyi kuna vaKorosi aine pfungwa yaada kuvaratidza yekuti zvinogona kuve muKristu. Rakagara riri zano raMwari kubva pakutanga nyika ichivambwa kuti umwari hugare mumunhu. Musoro wedu wenyaya wezuva ranhasi unonzi izvo, have you been to Jesus? Wanga waenda kuna Jesu here? Mubvunzo uyu wakakosha nekuti vazhinji vakazviudza kuti takaenda kuna Jesu, asi chinoshamisa vakadzoka vakadaro. Patinoverenga bhuku ramabasa evapostori tinosangana nevafarisi versus vana Peter. Mashoko akandibata mwoyo ndekutiko pavakaona nharo nekukakavara kwaPita neuchenjeri hwemashoko, hanzi vakarangarira kuti ava vakanga vaina Jesu. Sekuvaziva kwavo vakanga vari varedzi vehove, but kubva musuwo vakasangana naJesu zvavo zvakashanduka. Nemhaka iyi tinowirirana tose kuti munhu akanzi ave muKristu anochinja upenyu, mafambiro, maonerwo, mafungiro, matauriro, mapfekero emuKristu akasiyana. Nyika yanhasi nemubvunzo pamusoro pechiKristu, kuti Kristu takamunzwa nezvake mukati meshoko raMwari and aita mabasa akanaka, but we are yet to see Christians. MaKristu variko here? Zvinoita here kuti munhu agone kuve muKristu sekutaura kweBhaibheri?
kwete mukristu wokupinda chechi, asi mukristu akafanana najesu. Mwari vanozviita here kuti upenyu hushanduke? Ndivanani vakashanduka? Vanhu vanotaura mukati menhoroondo vanotaura pamusoro penyaya yekuve mukristu. Vanoti izvo Kristu ndinomuda, asi handisati ndaona mukristu. Mukandiradza 1 ndinogona kuzove mukristu. Hatitarisei tsamba redu ratichashandisa zuva ranhasi. Riri kubva kubhuku ravaKorosi chapter 1 verse 26 na 27. Ndichaverenga muchikaranga chiri pano. Chinoti icho ndicho chakavanzika chakanga chakafukidzwa kubvira pakutanga kwenguva nendudzi, asi zvino chakaratidzwa vatsvene vake. Kuna ivo Mwari vaakada kuvazivisa upfumi hwokubwinya kwechakavanzika ichochi pakati pavahedheni, chokuti Kristu mukati menyu tariro yekubwinya. Kristu mukati menyu. Hatisei mavara ashandiswa naPauro. Ari kuti chakavanzika chekunamata ichi chakavanzika kubvira kare pakatanga nguva nendudzi dzevanhu. Zvichireva kuti kubva pakusikwa kwaAdhamu chakavanzika ichi chakanga chiripo, asi Mwari akachivanza, kwete kuti akachibvisa. Zvikanzi izvo, asi kuna ivo Mwari vaakada kuvazivisa upfumi hwokubwinya kwechakavanzika ichi pakati pevahedheni. Chikavanzika chacho hanzi ndechekuti kudini? Christ in me, the hope of glory. Kristu mukati menyu tariro yekubwinya. Kristu mukati mangu tariro yekubwinya. Saka vanhu vana Kristu mukati mavo ndivo maKristu. Vanhu vana Kristu mukati mavo ndio vane tariro yekuzopfeka glory. Hakuna achaipfeka iye aine zita riri muregister remakristu emuchechi asina Kristu mukati memwoyo. Asi panzwa ndiri kufarira panapa ndeyekutiko, kubva pakatanga nguva nendudzi chakavanzika ichi chakanga chiripo. Nditenderei kufamba nemi mukati mebhaibheri ndione pazvakamboda kubudiswa pachena kuti izano raMwari kuti Mwari agare pakati pevanhu, agare mumunhu. Shungu dzake dzaivapo here? Ndiani waakambogarira mukati memwoyo wake upenyu hukashanduka? Ndine mibvunzo miviri yandoda kukuperekedza muchidzidzo ichi. Dai Kristu akaita sewe, vangani vangade kupinda denga rako? Christ in me, the hope of glory. Nekuti kana Kristu ave mandiri, anokonzera kushanduka kunotanga mukati kuchuya kunze, zvokuti vanhu vakafamba naKristu vanooneka, vanhu vanonamata vanooneka, vasina unifomu, vasina kugerwa zvechechi, vasina stepi yechechi vakapfeka sevamwe, asi deportment inotiudza kuti uyu munhu muKristu. Famba neni mukati meshoko raMwari pana Exodus chapter 25 verse 8. Ndiri kunzwa Mwari vachitaura naMozisi panapa, hanzi kudini? Ngavandiitire nzvimbo tsvene kuti ndigare pakati pavo. Bata mazwi, izano nekuronga kwaMwari kuti Mwari agare pakati pevanhu. Saka nzvimbo tsvene inofanirwa kugadzirwa. Bata mazwi maviri ari panapa. Ibasa raMwari kuya kuzogara pakati pevanhu, asi ibasa revanhu kugadzira nzvimbo tsvene kuti Mwari vagare. Saka iwewe une basa rekuita kuti nzvimbo ive tsvene, Mwari vawane pekugara mukati meupenyu hwako, mukati memwoyo wako. NdiKristu mukati mako. Kana waita izvi, iye anouya oita ugaro hwake mavari. Saka Mozisi anoudzwa kuti ndaunoudza Israeri ngavandiitire nzvimbo tsvene, ndoda kugara pakati pavo. Mukada kutarisa setup yakaiswa kwaIsraeri posi pavakanga vachifamba kunyangwe nemurenje, vakanga vachiti kana vagadza misasa yavo, sanctuary yaMwari inonzi nzvimbo tsvene yakanga iri pakati pavo. Ivo vakaitenderedza neugaro nemazita avo, nekuti Mwari vati ndoda kugara pakati penyu. Saka raiva zano raMwari kubvira kare. Asi mamuchizivei, sanctuary payakagadzirwa ikashongedzwa ikamiswa, yakanga yakanaka pakuonekwa kwayo, ine utsvene hwaiwanika mukati, asi vanhu vaigona kuve vanhu vaMwari chete kana vauya kuchechi. Ndaona vanhu vakawanda vachiuya muimba yekunamatira. They'll be very humble, walking softly in the sanctuary. Vakazvidzora vane kurereka, mabhaibheri ari muhapwa, spidi neunyoro,
hembe dzakarereka, kururama kuchioneka. Asi kana vabva paimba yekunamatira, yavo mwoyo haisisiri naMwari, nesitepi yatochinja, nelangueji yatochinja, amwe munhu. But Mwari vari kuti izvo ndiitirewo nzvimbo tsvene, ndoda kugara pakati penyu. Nekuti chakavanzika ichi chakabvira kare, pakatanga nguva nendudzi, kuti dzioneke kuti shuwa Mwari anogara pakati pavo. Hatifambei tose pana Exodus chapter 3. Exodus chapter 3 verse 1 kusvika pana 3. Ndiri kusangana naMwari vachisangana naMozisi mukati merenje. Mozisi aine mifungo pamusoro pehama dzake dzaakasiya Ijipiti. Paari achifunganya achienda kugomo raMwari, Bhaibheri riri kundiudza kuti izvo akaona gwenzi rakanga richipfuta asi rakanga risingatsvi. Paakada kunoswedera kuti aone, Bhaibheri riri kutiko akatendeuka kuti aone izwi rikauya kwaari richiti izvo, usaswedera kuno nekuti nzvimbo yauri itsvene, bvisa shangu dzako. But ameno maona were mazwi arapo, umwari hwagara mugwenzi rikatanga kuita maflames asi risiri kuita madota, nekuti umwari hwawana nzvimbo mumwoyo wemuti. There was transformation. Ngavandiitire nzvimbo tsvene, ndida kugara pakati pavo. Chakavanzika ichi chakavanzika kubvira kare. Saka Mwari ari kuti Moses, you are not ready to accept me mumwoyo mako, ndo dambudziko randinaro. Saka ndoita sei newe Mozisi? Mwari vasvikira kugwenzi, shungu dzavo varoda kuwana nzvimbo mukati memwoyo wemunhu. Famba neni pana chapter 3 unosangana naMozisi akabata tsvimbo yake. Tsvimbo yandizivi kuti yanga ane mazuva mangani ichidonzwa nayo. Asi Bhaibheri rinondiudza kuti izvo paakaikanda pasi yakaita nyoka. There was transformation. Kana umwari hwawana nzvimbo kunyange muzvinhu zvakafa zvinove neupenyu. Kana umwari hwawana nzvimbo kunyange muzvinhu zvakaoma zvinove neupenyu. Asi Mwari vari kuti hakusiko destination yangu, shungu nekuvavarira kwangu, ndoda kugara mumwoyo waMozisi. Saka ndosvikira kupi? Rega ndisvikire mugwenzi. Wambonyenyeredza nekokoko, umwari hwoponera mugwenzi hwakamirira mwoyo waMozisi kuti ugamuchire. Gare gare umwari hwawana nzvimbo mutsvimbo yakaoma kuti Mwari vagare mumwoyo waMozisi. Vari kutanga vawana nzvimbo mukati metsvimbo. Chandadzidza pfungwa iyi ndechekutiko, kana Mwari vawana nzvimbo mukati mako, upenyu hunoshanduka, pfungwa dzinoshanduka. Vanhu vanozviona, havaiti zvekunzwa, haubvunzwi kuti unonamata here, zvinooneka upenyu hwashanduka. Famba neni tione kutiko raiva zano raMwari here kubvira kare. Pana Numbers chapter 17 kubva pavhesi ra6 kusvika pana 8. Ndiri kusangana negakava riri kuwanika muimba yevaprista, muimba yaRevhi. Mune gakava rakaipa pamusoro peakasarudzwa naMwari naasina. But Mwari anoti hazvinetsi kuti ndikuratidzei kuti ndine wandakasarudza. Toranai maelders edzimba dzose dzeimba yaRevhi, muuye netsvimbo dzenyu kuimba yekunamatira. Bhaibheri riri kundiudza kutiko vakatora tsvimbo dzavo vakaenda nadzo kuimba yekunamatira, dzikanorara mutende rokusongana dzakatarisana neareka yaJehovha, umwe neumwe asiya tsvimbo yake ipapo. Bhaibheri riri kundiudza kutiko usiku kusina zuva, kwakadoka, kuine rima, kusina kunaya, pasina tsvimbo yadyarwa, asi nekuti tsvimbo dzakamirisana nepresence yaMwari. For your own information, tsvimbo idzi dzanga dzichimirira varidzi vadzo kuti iwewe ndiwo wandakasarudza, ndakawana nzvimbo mukati memwoyo wako. Saka usashamiswa if there will be transformation, upenyu uchishanduka nekuti ndakawana nzvimbo mukati memwoyo wako. Bhaibheri rinondiudza kuti iko tsvimbo yaAroni pakati pedzimwe tsvimbo dzese yakatungira ikaita mashizha. Haina kuguma ipapo, yakaita maruva. Haina kuguma ipapo, yakabereka maamanda. Haina kuguma ipapo, maamanda akaibva. Kusvika mangwanani kwakanga kwave netransformation ine zvibereko. Inzwai maKristu, kana Mwari vawana
nzvimbo mumwoyo wemunhu kunoshandukwa, koberekwa zvibereko zvekushanduka zvinooneka. Vanoita agriculture munowirirana, there was no photosynthesis yakanga yaitika. Zuva haripo, irrigation haina kuitwa, hapana land preparation yaitwa, but tsvimbo yasangana nepresence yaMwari. Mwari wawana nzvimbo mukati memwoyo wake, upenyu hukashanduka. Saka zvinoita. Saka muri kuona here hama dzangu kuti tsamba ravaKorosi ranga richitiko chakavanzika ichani chakavigwa kubva pakatanga nguva nendudzi chairaive zano raMwari kuti umwari hugare mukati memwoyo wemunhu. Ndo maari kuda. Unozva kuti nanhasi Mwari vane shungu nevanhu, nanhasi Mwari anovavarira kugara pakati pavo. Ndosaka muchiona vhangeri riri kuparidzwa nenzira dzose kuti Mwari wawane nzvimbo mukati memwoyo wemunhu. Papi nepapi mumanewspaper vhangeri riripo, shoko raMwari rakachipa, mabhaibheri anowanika nemunzira dzemuguta, nemhaka yekuti Mwari vari kutsvaka avenue yekupinda mumwoyo wemunhu. Ngavandiitirewo nzvimbo tsvene, ndoda kugara pakati pavo. VaKorosi ndobva atizvo, chakavanzika chekuti Kristu mukati menyu ndiyo tariro yekubwinya. You can imagine mangwanani kwaidza vachienda vose kutende rokusongana, kwakunosangana netsvimbo dzakaoma nehwani yakanga yakatungira. Ndiri kuona kunyara kunoshamisa. Varume vakuru vakakotamisa uso hwavo, vachinunga tsvimbo dzavo vachidzokera kumba. Tsvimbo yakanga yatsanangura chimiro chako pamberi paMwari, kuti mwoyo wako uchakaoma, hausati wave redi kundigamuchira. Ndiri kusangana naAroni akadzokera asina tsvimbo, nekuti yakazosara mutemberi zvachose seexhibiti yekuti umwari hunogona kugara muzvinhu zvakafa zvikararama. Mubvunzo unotevera unotizvo, have you been to Jesus? Vanhu vanoda kuona transformation. Vanhu vakanga vaenda kuna Jesu. Uya kuna Jesu ndiye ane simba rinoshanda kushandura upenyu. Uya kuna Jesu. Vazhinji ndevechibarirwo havana kusangana naJesu. Ukagara pasi nepfungwa dzako uti pane here pakamboitawo turning point muupenyu hwangu, tsvaga chiso chaMwari remisodzi asangane newe. Ndinogona kukuudza pamusoro paJohn the Revelator, John the Beloved, akambotumidzwa zita pamwe chete nemukoma wake kunzi the Sons of Thunder, vakomana mukachienda munhoroondo. Panonzi varume ava vasati vadaidzwa naJesu vaizikama muGaririi mose kuti kana mukasa bhadhara hove dzavakanga vakutengeserai panorohwa munhu. Nhoroondo inotiudza kuti vakomana ava vairova kunyange vari vaviri, guta rose rairohwa. Munovarangarira mazuva avo ekufamba naJesu pavakanga vadzingwa muSamaria. Vanototaura vachiti, Jesu, ngatiburutsei moto tipise guta rino. Vakanga vari varume vanotutuma nehasha. Have you been to Jesus? Pandiri kutaura pamusoro paJohn the Revelator, anonyora tsamba yake kuna First John achitizvo, vana vangu vaduku, ndinokunyorerai kuti murege kutadza. Asi kana munhu achitadza, tine murevereri kuna Baba, ndiye munhu Kristu Jesu. Ko hasha dzakaenda kupi? He has been to Jesus. Zvinopera. Chitema chinokukunetsa chinopera. Simba rekurega rinowanika muna Jesu. Ndiye anoshanda kushanduka mauri. Ndinogona kukuudza pamusoro paMary Magdalene. Munomuziva akarepwa naElder Simon vekuchechi. Ndo vakamuabhusa, ozvati nherera dziri vulnerable. Ndiye akanga aranzvadzi yaRazaro, ndiye akanga ari muning'ina waMartha. Vakamuabhusa paBhetania kusvikira watetereka nenyika, wave chifeve chaingoendawo. Akasangana naJesu pazuva rinonyadzisa. Unoziva kuti hakuna anokuda panguva yausingadiki. Bhaibheri rinondiudza pamusoro pake kuti vakanga vachimundundurudza pamwe chete, vachienda naye, vamuwana ari panzvimbo yekuitira upombwe. Vanouya naye kuna Jesu. Jesu anomuona ari panguva yekunyadzisa kwake, anotaura naye asina chitema. Varume ngaatange kutanga. Bhaibheri rinondiudza kutiko hakuna wakatanga, vose vakatiza vakaenda. Jesu anosara naMary, vasangana nechinopa upenyu. Vaikupa mhosva vari kupi? Zvikanzi handizivi. Zvikanzi naJesu, neniwo handikupi mhosva.
enda usatadzazve. Manzwa here mazwa aKristu? Hawadiwe here mazwa aya kuti unzwe Jesu achiti kwauri enda usatadzazve? Simba iroro riri muizwi raKristu. Go and sin no more. Tiri kusangana naMary, the first evangelist to preach resurrection. Ane upenyu hwakashanduka nekuti Jesu akati kwaari enda usatadzazve. Ndingakuudza pamusoro paRegion, murume wekumarinda waigara kumarinda zviro kwazvo. Madhimoni akaita kumomotera. Wakati wasangana naJesu upenyu hukashanduka. Unoziva kuti musi wasangana naJesu vamwe vachitiza, iye anoonekwa asara akagara pamakumbo aKristu apfeka ave munhu kwaye. Maona here kusangana naJesu zvakunoita? Hakukusii kumarinda, kunokubvisa kukushama kugokupfekedza. Unoziva kuti musanetseka. Vakanga vari kuna Jesu vanoonekwa chero vapfeka, unoziva kuti kapfekera aka uyu akanga ari kuna Jesu. Kapfekera aka haasati uyu achiri kumarinda uyu. Dei asangana naJesu aipfeka. Paakanga apfeka afanana netsvimbo yaAroni yakanga yatungira. But panga pakudiwa zvibereko. Region anoti kuna Jesu, Ishe ndodawo kuenda nemi. But Jesu anoti kwaari no. Haisi nguva yekuenda neni. Enda kuhama dzako unovaudza zvawakaitirwa naShe nepawakaitirwa ngoni napo. Nhoroondo yotiisira pachena kuti Region achibva apa akaenda Decapoli akanoriparadzira 10 cities akanodzudza pamusoro paJesu. Maridzo yake yaiti ndini ndakanga ndave. Ndini I was, but behold I am. Ndakanga ndiri kumarinda, ndakanga ndisina kupfeka, ndakanga ndiri nimweya yetsvina, but ndakasangana naJesu upenyu hukashanduka. Ndinogona kuuya uchidza pamusoro paNebhukadhineza, muchinda akaitirana nharo naMwari mumazuva ake, asi musi waakarohwa mupama imwe chete akananga kumafuro 7 years ariko kusvikira aziva wokudenga anobata ushe pakati pevanhu, anodzoka ikoko akugona kutaura zvakanaka. Saka zvinoita paanodzoka Nebhukadhineza anotema chirevo mumaprovinces ake, kingdom yake ose anotema chirevo chake kuti ndinotema chirevo kuti Mwari wokudenga denga ndiye anogadza madzimambo nekuabvisa nekuisa waanoda iye ngana matwe. Saka kana mambo wechihedheni achishanduka, unoziva kuti chinamato hachisi chevarombo chete. Hava vapfumi vakasangana naJesu vakashanduka, upenyu hwavo ukachinja vakava seumwe munhu. Saka iwe unokwanisawo kushanduka. Hapana chinoramba kana waenda kuna Jesu. Pane vamwe vanhu vanopumuka ivo vakambenge vari munhengo dzesangano. Ndiri kutaura newe hama yangu, unozviziva. You have wandered far away from God. Wakutotirangarira kuti ndaimboipinda. Vana Manase makanga makadaro. Manase akaita uroyi, akaita ung'anga. Iye ari mwana wapasta, mwana waErida, wokuzvarirwa muchechi. Akaita mazango, akatenda mashura, akanamata pamutunhu yakakwirira, akaita zvinoshamisa neuroyi hwese nemhando dzawo. But musi waakarangarira kuti kudenga kuna Mwari, Manase anofa akuziva ave neukama naJesu. Hama dzangu, upenyu unogona kushanduka iwewe ukave muKristu. Hatipatei nyaya yedu tiri pana bhuku ravaRoma chapter 12. Pane mubvunzo umwe chete wandoda kupedza nekupindura. Saka ndingaita sei kuti ndive muKristu? Advice iri pachena, chapter 12 verse 1. Naizvozvo ndinokumbira zvikuru kwamuri hama dzangu netsitsi dzaMwari kuti muise miviri yenyu chive chibayiro chipenyu, chitsvene, chinofadza Mwari, ndiko kunamata kwenyu kwemwoyo. Hamuna kunzwa zvandanzwa. Hama dzangu ndinokumbira zvikuru kwamuri. Present your bodies as a living sacrifice, holy and acceptable. This is your reasonable service. Which means my daily duty as a Christian is to present my body before God as a living sacrifice. Mazwa anoandalainika apo. Rekutanga racho iro riri kuti present your body
Do number 2. Number 3, sacrifice. But I must go here. It is my daily duty to take this body as a living sacrifice, without blemish, and present it before God daily, and making sure it is holy and acceptable. Kunamata kwe moyo. Ndoda kunamata hama dzangu. Neumwe chete ari kuti Mwari, I desire to be a Christian. I need you in my heart. Inga vamwe zvavo zvakaita mukavashandura. Ndane makore nichipinda chechi, but shavi reupombwe riri kuratidza kuti harisi kuda kupera mandiri. Ndine makore ndiri muchechi umu, but ndinopfeka semuhedheni. Mwari, shandai kushanduka mandiri. Ndine makore ndiri muimba yekunamatira, but hasha dzangu hadziperi. Ndine ruvengo, ndine utsinye kunyange kuvana vangu. Mwari, ndibetserei. Wanga waenda kuna Jesu here? Kune tsime rinoerera, rinosamba zvitema zvevanhu kuti vave vatsvene. Ndoda kunamata newe munhu waMwari. Dzimwe nguva uri kuti Mwari, ndoda kukupai muviri wangu sechibayiro chipenyu chinofadza Mwari. Ndiko kunamata kwangu kwemoyo. Handei tose pamberi pechigaro chaMwari tinonamata. Baba vedu vari kudenga, muzita raJesu tokutendai Mwari nekuda kwekunaka kwenyu kwatiri. Masangana nesu mukatisira pachena. It is your honest desire that you dwell in us. Saka tauya nemoyo yedu Mwari sezvatiri. Tinokumbira simba iroro rinoshanda kushanduka, ritange mukati medu, rivandudze kunze kwedu, tifanane nemi. Nyika izvizive kuti zvinoita kushanduka tiri muna Kristu. Tatenda Mwari nekuti matinzwa, muzita raJesu. Amen. Baba ngisi Letha kuwe ungumsizi wena, ngangizisitanga kuwe ingayanga phina. Namhlanje ngiyakholwa uJesu ngifele, wachitha igazi lakhe ukungikhulula. Ngiyakholwa ndodaneni engipha amandlayo, konke ukweswela kwami ugcwaliswa yiyo. Ngalisiwa ukholwa kwami, ivusa amehlo, mangamukeli isipho sami, ngiphiliswe naso. Namhlanje ngiyakholwa uJesu ngifele, wachitha igazi lakhe ukungikhulula. Namhlanje ngiyakholwa uJesu ngifele, wachitha igazi lakhe ukungikhulula. My faith looks up to thee, thou Lamb of Calvary. When human hope recedes, you are my hope. My faith looks up to thee, thou Lamb of Calvary. When human hope recedes, you are my hope.
sorrows loom on me, helpless I cling to thee. Help thou my unbelief, remain my hope, even when I have set my eyes on high. In your glories I delight. When darkness rounds me mount, show me your light. Even when I have set my eyes on high, in your glories I delight. When darkness rounds me mount, show me